Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombondiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera weku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi kwasai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda hurukuro yatinayo musoro wenyaya nhasi unotiwo kunamata nekutsanya part 1. Yes, Pastor. Ngatipinde muchidzidzo. Muzvidzidzo zvapfuura zvanga zvakateverana zvanga zvine musoro wenyaya yokuti chizviya imba ndeyani zvakabva kupart 1 I think part 7. Right. Pane pfungwa yairamba ichidzoka yakakosha kuti irambe iri mumurangariro wavateereri. Pfungwa iyi inonobudira pana zvakazarurwa 12 vhesi ya 7 to 9 nevhesi 12. Zvakazarurwa chapter 12 verse 7 to 9. Zvinokurwa kwakavapo kudenga, Mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo, vakasakunda nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diabhros naSatani munyengero wenyika yose, yakakandirwa panyika nevatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo imwe nyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri, akatsamwa kwazvo nokuti unoziva kuti uchine nguva duku. Pana parutaurwa nyaya iyi Pastor, vhesi harisi ranyanya here iri Pastor? Uri kuona seunge ranyanya? Muzvidzidzo zvakawanda tinenge tichingoridzidza. Right. Hazvipesire zvakupohwa vateereri. Aiwa. Vateereri havabhuwe kari kaseni. Nekuti kudzokorora zvinofanira kuti zvigare mumurangariro memuteereri mumwe nemumwe. Kuti tiri kurarama munguva yehondo. Right. Patiri kutorarama kudai every day titori muhondo. Anditozviona. Saka pfungwa iyoyo ikasadzimika mumurangariro mevateereri vanoita zvakanaka. Anditozviona. Anditi ndimo mune vafanira munoti kudzokorora kunoita sei? Kunobatsira zvinobva zvakudzokorora kune simba. Handidzokorora ine simba. Anditozviona. Saka kuidzokorora ikoko kwakanaka. Panapa pari kubuda pfungwa yekuti tiri pai? Tiri muhondo. Iri kunzi yakatangira kudenga. Right. Yatangira kudenga pakati paKristu naSatani. Satani akakurirwa. Akundwa achibva akandwa kwakudzingwa kudenga. Ndobva yasvikonanira pano pasi. Ondoi. Saka izvozvi tichiri mukati mayo. But pane chimwe chinhu chinoda kuti chijeke katisati tatomboenda kure. Chinondobudira pana vaEfeso 6 verse 12. VaEfeso 6 verse 12. Nokuti hatirwe nenyama neropa, asi nevabati nevane simba, nemadzishe enyika yerima rino, nemweya yakaipa yedenga. Uri kunzwa necha yehondo. Yes. Haisi hondo yemiseve. Right. Haisi yekupfurana nepfuti. Ndeyemweya. Ihondo yemweya. Saka
vanhu vanofanira kuti zvigare zvichivajekera kuti tiri muhondo, Okay. asi hondo yacho ihondo yemweya. Okay. Anditozvona. Okay. Saka izvozvo zvinopa chenjedzo manje kwavari All right. kuti vachenjerere even But Pastor, kune vachangopinda muchirongwa iye zvinezvi vasina unzwa zvidzidzo zvekumashure mukangoti tiri muhondo yakatangira kudenga yapanyika. Vanhu zvino vanoda madetails, Pastor. Alright. Kuti hondo yacho ndei, zvakatanga chii chachanetsa. Saka vanhu vekudhara waigona kungotaura kuti tiri muhondo yemweya, tiri pahondo yemweya zvotobatika. Alright. But vaiye zvino vafana vanoda madetails Vanobvunza kuti chii chanetsa, yatangwa nei, yakonzerwa nei. chierengera vafana vako pana Isaiah 14 Okay. kubva pavhesi 12 unosvika pa14. Isaiah 14 verse 12. Haiwa wawa seiko uchibva kudenga iwe nyamasasi, iwe mwanakomana wamambakwedza, wakandwa seiko pasi, iwe wokuwisira marudzi pasi. Iwe wakati mumwoyo mako ndichakwirira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu choushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari. Ndichagara pamusoro pegomo reungano pamigumo yemativi ekumusoro. Ndichakwira kumusoro kwemakore, ndichazvienzanisa nokumusoro-soro. Uri kuona pakatangira dambudziko kudenga ndiLucifer Okay. anga ari mutungamiri wengirozi. Iye ndokutanga kunzwa shungu dzekuda kufanana naMwari. Alright. Akanzwa have yakasimba yekuda Kuti dai ndaenzana naMwari. dai ndaitirwawo zvinoitirwa Mwari. Ndosaka ari kuti kukwidza chigaro changu ndizvienzanise chinoti gejike nechaMwari. Okay. Ndo pakamukira dambudziko ipapo. Alright. Ozati dambudziko rinouya nemhaka yei. Inonyatsokujeka kana ukawedzera zvakazarurwa 14 vhesi ya6 na7. Zvakazarurwa 14 verse 6 na7. Right. Zvichibatsira here papfungwa papfungwa imwe chete iyo yawabvunza iwe. Alright. Vhesi ya6 zvakazarurwa 14 verse 6. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga ane ivhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose nevanhu vose. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Right. Wanzwa kuti anofanira kunamatwa ndiani pawaverenga? Anzi verse 7. Unomboverenga pfungwa dzisipo kasitoniaika. Mira tinyatsodzwaka unopindura zvisiri izvo vateereri vachinzwa. Verse 7 yazvakazarurwa 14. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Ndiani anofanira kunamatwa? Akasika denga nenyika. Ndiani akasika? Ndimwari. Right. Saka pamaruramiro anofanira kunamatwa ndeakasika, ndiMwari. Okay. Saka Lucifer paakapindwa nepfungwa dzekuda kunamatwawo iye akada kunobvisa Mwari panzvimbo yake Oendapo iye. Okay. Iye chiri chisikwa chinofanira kutonamata akasika, kureva kuti iye aifanira kutonamatawo Mwari. Okay. But akuda kunamatwa, ndo matangira akaita hondo yacho. Okay. Saka ihondo yekuda kunamatwa. Alright. Handiti wazvoona. Saka ndo zvakabutsa chimurenga kudenga, ndo zvakatodzingirwa, ndobva yasikokondinya panyika pano pasi. Saka ichiri yakangodaro here. Hondo ichiri kungoririmana nhasi, iri kuenda mberi. Okay. Now pazvidzidzo zvapfuura zvinokwana 7 chimwe chinhu chakabuda pachena ndechekuti muhondo iyi apinda mumunhu kugaramo awina pamunhu iyeye. Handiti wazvoona. Pataiti imba ndeani. Pataiti imba ndeani. Kuti vateereri paibuda pfungwa yekuti mweya waMwari unotora munhu setemberi, unoda kugara mumunhu, nekuti une right yacho, Mwari ndiye akasika. But Satani one mweya yetsvina vanoda kugara mumunhu, vanototi wokumba kwedu. Saka ibva watotsindira naRuka 11 pa24 kuenda pa26. Okay. Luke chapter 11 verse 24 to 26. Mweya wetsvina kana wabuda kumunhu unopota nenzvimbo dzakaoma uchitsvaka zororo,
Kana ukashayiwa unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda. Kana wasvika unoiwana yatsvairwa yanatswa. Ipapo unoenda ndokundotora mimwe mweya minomwe inoikunda nekuipa, ndokupinda ndokugaramo. Kuguma kwemunhu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Right. Panapa ndangoti uriverenge kutsinira matsanangurira wanga uchiita. Okay. Kuti apinda mumunhu anoti kumba kwangu. Alright. Even mweya wakaipa ukapinda mumunhu unenge wakutoti kumba kwangu. Okay. Anditi wababati. But chimwe chabuda apa ndechekuti mweya wakaipa zvisinei kuti wapinda zvaita sei. Nekuda kweunhu hwawo unoziva kuti tinogona kudzingwa. Anditi wazvaona. Saka kuitira kuti asadzingwe zviri nyore hanzi haugare uri wega mumunhu. Inoti one day Inonokoka mimwe kuitira kuti kuuburitsa kunetse. Sekunge reinforcement kuti zvinyatsoita kuti panapo patatowana wakomana totombogara pano. Saka kureva kuti iwo wagara unotoziva kuti wapocha. Sorry, ameno language kuti wapinda pausingafanire unozviziva. Anozviziva. Saka kana wapinda unobva watoprepare kuziva kuti anytime ndogona kudzingwa wouya neyakawanda. Right. Because anoziva kuti anofanira kugara mumunhu ndeakasika achinamatwa nemunhu iyeye. Saka iye anotoyatsoziva kuti kupinda kwandaita panapaka kunamatwa hangu asi zvinogona kuva temporary. Saka anotoita zviya zvekuita kuti kunetse kumuburitsa. But munozoti ruzivo rwavanhu vacho isusu hatina. Iyo mweya yetsvina inayo. Tikaita ruzivo irworwo rwekutoziva kuti zvinhu zvatiri kumbotendera izvi kwasatani by right yesatani ari kutoziva kuti ndatongochansawo. Because munhu wese angadai achinamata Mwari. Munhu wese angadai achinamata Mwari. Mati ndiverenge panani? Pana Mark 5:13. Mark 5:13. Akaitendera mweya yetsvina ikabuda ikapinda munguruve. Boka rikamhanyira kumawere kwegungwa. Dzinenge dzaive zviuru zviviri dzikafira mugungwa. Uri kuona kuti mweya yakaipa kana uchibuda inobuda zvehondo. Hondo chaiyo. Hanzi apa nguruve dzaka about 2000. Project yese yakabva yanonyura mutambo. Saka Satani mweya yakaipa kana ichibuda mumunhu inenge ichida kusiya yaparadza. Dai asiri Kristu anotozoramba achidzivisa inenge ichida kusiya yapwanya. Ndo unhu hwaSatani. Now pane chimwe chinhu chakakosha tichienda mberi chinoda kuti chirambe chichirangaridzwa futi vateereri sezvinobuda pana Exodus 7 pa 10 to 12. Exodus 7:10-12. Moses naAroni vakapinda kuna Farao vakaita sezvavakarayirwa naJehovha. Aroni akakandira tsvimbo yake pasi pamberi paFarao napamberi pevaranda vake ikashanduka nyoka. Ipapo Farao akadanawo vakachenjera nevaroyi, naivo idzo n'anga dzeIjipita vakaita saizvozvo neuroyi hwavo. Nokuti mumwe nemumwe wakakandira pasi tsvimbo yake dzikashanduka nyoka, asi tsvimbo yaAroni yakamedza tsvimbo dzavo. Uri kuona chiri kubuda apa? Pari kuti apa kuti Aroni naMozisi vatumwa naMwari. Yes. Saka simba riri kuita kuti tsvimbo yavo iite nyoka nderaMwari. Yes, ndizvozvo. Asi manje Satani haasi kuda kuti Farao abvume zviri kudiwa naMwari. Saka panobva pashanda simba raSatani ndoroshanda nemun'anga newaroyi. Ndoyoita kuti tsvimbo dzen'anga newaroyi dziitewo nyoka. Pastor, muri kupfuura henyu kwamuri kuenda nechidzidzo ndiri kukunzwa. Pamuri kutoti simba raSatani riya ndoroshanda mun'anga nevaroyi. Ndo zvazviri nhasi. Ndo hazvisati zvachinja. But uchaona kuti pamapoka 2 amangotaura pane rinoonekwa nevanhu ngerisina problem. Ndo utsotsi hwaSatani kaiwe regretted mberi nenyaya. Satani agara itsotsi kakasoi. Because alright, ngatifambei pasi. Saka panapa manje vaita simba rake kaSatani riri kukakavadzana neraMwari. But Mwari tiri ipapa ane chimwe chinhu chaanoda kusiya atiisira pachena. Kuti mweya yakaipa ine simba asi rinomedzwa naMwari. Rinokundwa. That's a good assurance. Saka zvoda kuti zvigare zvichizikamwa izvozvo. Right. Handei pamberi pana in other words pakuti simba raSatani rinomedzwa neraMwari. Kureva kuti hakuna pekuti munhu angati
pastor hakuchabvike kwandave aiwa ako kana azvipira kunobvika Mwari vanobatsira. mama tindiverenge panani mabasa 1 ka toda kuti verenge vhesi ya4 vhesi ya5 vhesi 8 woverenga 12 to 14. mabasa 1 vhesi ya4 akavarayira aungana navo kuti varege kubva Jerusarema asi vagarire chipikirwa chababa achiti, chiya chamakanzwa kwandiri, nekuti Johani zvirokwazvo wakabhabhatidza nemvura, asi imi muchabhabhatidzwa noMweya Mutsvene mazuva mazhinji asati apera. Asi muchapiwa simba kana Mweya Mutsvene wauya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema, paJudhea rose, nepaSamaria nokusvikira kumugumo wenyika. Zvino vakadzokera Jerusarema vachibva pagomo rinonzi reMiorivhi, riri pedyo neJerusarema nhambo yerwendo rweSabata. Vakati vapinda vakakwira muimba yaive pamusoro, pavakanga vagere vaiti Petro naJohani naJakobho naAndrea naFiripo naTomasi naBhatoromo naMathew naJakobho munin'ina waAfeyo naSimoni Zeroti naJudhasi mwanakomana waJakobho. Ava vose vakatsungirira nomwoyo mumwe pakunyengetera, vana vakadzi naMaria mai vaJesu nevanin'ina vake. Uri kuona kuti vadzidzi panapa Jesu aenda kudenga, vakadzokera vakanopinda muimba yapamusoro, vakanoita 10 days varimo, painamatwa, pachitsanywa, nekureurura nekuyanana. Ndo chavaikumbira isimba raMweya Mutsvene, ravakanga vanzi kumbirai mumirire simba irori kuti muve zvapupu zvangu. Saka vainamatira simba rekuenda kunoparidza vhangeri. Handiti vazvona simba riya ndobva raburuka. Rekaunzwa futi pamwe pakanamatiwa navatendi pana mabasa chapter 4 pa29 kuenda pa31 nechapter 5 yamabasa verse 12 kuenda pa16. Mabasa 4 verse 29. Zvino Ishe tarirai kunyevera kwavo, mubatsire varanda venyu kuti vataure shoko renyu vasingatongotyi. Mutambanudze ruoko rwenyu kuzoporesa, nezviratidzo nezvishamiso zviitwe nezita raJesu muranda wenyu mutsvene. Zvino akati vanyengetera nzvimbo yavakanga vakaungana pairi ikazungunutswa, vakazadzwa vose neMweya Mutsvene vakataura shoko raMwari vasingatye. Mabasa 5 vhesi ya12. Zviratidzo nezvinoshamisa zvizhinji zvakaitwa pakati pevanhu nemaoko avaApostora. Vose vaiva nomwoyo mumwe pabiravira raSoromoni. Asi pakati pevamwe kwakanga kusino munhu wakatsunga kuzviisa kwavari, asi vanhu vaivakudza. Vatendi vazhinji kwazvo, varume nevakadzi, vairamba vachiwedzerwa kunashe. Nekudaro vaitakurira varwere munzira dzomumusha, vakavaradzika pamubhedha panhoo, kuti kana Petro achiswederapo kunyange nemumvuri wake bedzi udzikatire mumwe wavo. Navazhinji vamaguta akapoteredza Jerusarema vakaungana, vachiuya nevarwere nevaitambudzika nemweya yetsvina vakaporeswa. Panapa tiri kuona zvakare vatendi vari kunamata vachikumbira simba rekuparidza shoko vasingatyi. Hanzi kuti titaure tisingatyi. Uyewo vachikumbira kuti Mwari azvipupurire mukubata kwavo, kuti simba raMwari riri kuita izvi. Saka vabva ipapo manje hanzi pakatanga kuitwa minana, mamiracles, mweya yakaipa ichidzingwa. Saka pfungwa iripo ndeyekuti havana kukumbira simba rekuenda kunobvisa mweya yakaipa, vakakumbira simba rekuenda nevhangeri, ndobva varipiwa. Asi tiri kunzwa kuti mweya yakaipa vaiidzinga. Toda kuya tosikotangira ipapo. Kuti vaiidzinga, but apa vapiwa simba rekuenda nevhangeri. Tiri pachidzidzo vateereri, kunamata nekutsanya part 1. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini. Mwana wenyu ndomdawira, ndinzwe simba renyu.
zangu zazadzwa mune inonguwa ndodaira iye zvino Jesu wandifira ropa rake raparara kuchenesa ini muvambiwe rudaviro ndotarisa imwi ndogashira chipo chenyu ndiponeswe nacho ini ndodaira iye zvino Jesu wandifira ropa rake raparara kuchenesa ini ndodaira iye zvino Jesu wandifira ropa rake raparara kuchenesa ini. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kunamata nekutsanya part 1. musati maenda kure Right. ndoda kuva honest so far ndisati ndaona zvatataura zviri kuenderana nemusoro wenyaya. Alright. Nhasi ndumba watondishambisa kuti wanonoka kubata Oh. because patanogumisira Caston tagumisira vachinamata vaapostoli Right. but vachifamba nevhangeri Eka. mweya yetsvina ichidzinga anditika pane kunamata ka kwakwapo kwakwapo kutsanya kwakwapo wakunzwaka ndakunzwa chavainamatira chii vanga vanzi najesu ndoda kuti muzofamba nevhangeri kutangira pajerusarema judhiya samaria kusvikira nyika yese saka ndobva vanzi muchapiwa simba Right. saka vanga vanzi musabve pajerusarema saka vakamirira simba iri vakanamata vachitsanya vachiyanana vainamatira simba rekufamba nevhangeri. Right. Saka chandanga ndiri kuda kuti chijeke Yes. patambosira paya nyaya yekunamata yatovepo yatosimuka now nekuti ihondo yemweya yatiri mukati mayo Alright. kunamata kunotodikwa handiti wapabata. It's okay. now panapa chavari kunamatira focus yemunamato wavo ndeyekuti vapuhwe simba rekufamba nevhangeri. Simba riya rauya rovagonesa kudzinga mweya yakaipa. Okay. now pane pfungwa yatoda kuti ijeke ipapo havana kungoti akomana handi tinodzinga mweya yakaipa, handizvo zvavakaunganira. Aiwa zvekuti dai anga ari sanhasi avainga haya stadium voadvertisa pamawhatsapp nekumwe kwese kuti uyai pakati tizodzinga mweya yakaipa. Antivo mission yavo yaive yevhangeri ndo zvavakangadaro. Right. Now uri kuona chimwe chinhu chiri kuitika panapa maybe kuti zvikurumidze kukujekera zvandiri kuda kutaura. Kune veboka riya rinonzi reEMA munyika medu muno muzimbabwe but kune dzimwe nyika angori mapaza anenge akagadzirwa nehurumende kuti abatsire kuchengetedza manatural resources. Very good. Saka semunomu vanenge vachiona kuti miti haisi kungotemwa, madhamu edu hamusi kungodirwa zvinhu zvinosvibisa mvura, kuuraya hove, kupiswa kweuswa. Pandiri kuda kubatira ndepekutema miti apa. Okay. Neema wakakuona uchingotema miti unotogona kusungwa upowa tiketi. Ndizvo zvoka tofanira kuchengetedza miti. Chero kamuti kauri kutema kari kadiki vanotokusunga. Vane ruramiro yekukusunga. But toti isusu papegwa nzira paroda kugadzirwa mugwagwa, kupega road nemasivhu engineer kuti paiswe mugwagwa. Right. Pouya vemakatapira paya vachipidigura mazimiti mahombe ari papegwa pari kuiswa road, ari mukati mapegwa. Unoona here kuti havasungwe neEMA. Iwe unogona kutosungirwa kamuti kadikika
ivo vachipidigura mazihombe. Havasungwe. Chikonzero miti yavari kupidigura yamira munzira yavari kufanira kugadzira. Ndiri kuti kudii? Wabata ka? Ipapo ndaona wabata. Ndendabata ndikutika kukangaisa but pensei. Nditika. Saka chiri kuitika pana chiti varume ava vanamatira kuenda nevhangeri. Poita mweya yakaipa yapinda munzira yevhangeri. Inopidiguru. Inopidiguru. Saka ndandabata kuti inini hazvisi kubva mushoko raMwari kuti munhu ufambe uchitsvaga mweya yakaipa kuti ndoda kuidzinga. Urongwa hwaMwari ndehwekuti vhangeri riparidzwe, but mweya yetsvina ikada kupinda munzira pari kuitwa zvevhangeri inodzingwa. Ndabata zvakaiwa. Ande Mark 1 verse 34 uverenge Mark 3 verse 11. Mark 1 verse 34. Akaporesa vazhinji vakanga vachirwadziwa nemarudzi ehosha, akaburitsa mweya yakaipa mizhinji, asi wakanga asingatendere mweya yakaipa kutaura nokuti yakanga ichimuziva. Mark 3 verse 11. Nemweya yetsvina yakati yamuona yaiwira pasi pamberi pake ikadanidzira ichiti, ndiwe mwanakomana waMwari. Uri kuona panapa toda kuti titore pfungwa iyi kuti Jesu akadzinga mweya yakaipa kuvanhu vazhinji paakararama pano panyika. Iri clear. Zvanyatsobuda mubhaibheri. Enda pana Luka 9 verse 1 na 2. Luke 9 verse 1 na 2. Right. Zvino akaunganidza vane 12 akavapa simba nechikuriri pamusoro pemweya yakaipa yose nekuporesa kurwara. Akavatuma kuparidza ushe hwaMwari nekuporesa. Uri kuona vane 12 vaapostora ka. Yes. Vakatumwa kunoitei? Kunoparidza evhangeri. Kunoparidza evhangeri. Yes. Asi achivatuma hanzi pane simba raakavapa rekuporesa nekudzinga mweya yakaipa. Saka isimba ravaifanira kuenda naro kubasa kwavatumwa. Riri part and parcel nepackage yekuparidza vhangeri. Okay. Chavatumwa kunoparidza vhangeri. Asi simba rekudzinga mweya yakaipa ekuporesa vanhu vakabva varipiwa. Okay. Andiri wapabataka. Iye Jesu aidzinga mweya yakaipa. Vadzidzi vake vaapostora vaidzinga mweya yakaipa. Enda pachapter 10 yaRuka yeyo uverenge verse 1 uverenga verse ya 17 kuenda pa20. Luke 10 verse 1. Shure kwaizvozvo Ishe wakagadzazve vamwe vane 40 akavatuma vaviri pamberi pake mumaguta ose uye kwose kwaakanga achida kuenda. Vana 40 vakadzoka nemufaro vachiti, Ishe, kunyange nemweya yakaipa inozviisa pasi pedu muzita renyu. Akati kwavari, ndakaona Satani achiwa kudenga semheni. Tarirai, ndakakupai simba rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada, nepamusoro pesimba rose romuvengi. Hakuna chinhu chingatongokukuvadzai. Asi musafara badzi nechinhu ichi kuti mweya inozviisa pasi penyu, asi mufare kuti mazita enyu akanyorwa kudenga. Saka pakaita rimwe boka guru revatendi vaitevera Jesu. Right. Apa pari kunzi vanga vari vangani? 70. Achibva avatuma futi kuenda nevhangeri. Right. Vatumwa pamission. Right. But ivo vaenda anoti ndakakupai simba rekutsikirira masimba emweya yakaipa. Right. Handiti mapabani. Asi musangofare bedzi kuti muri kudzinga mweya yakaipa. Farirai kuti mimi wacho munoponeswa. Saka nyaya haisi pakungodzinga mweya yakaipa, asi inofanira kudzingwa nevanhu vari kuenda kudenga, nevanhu vari kufamba muukama naMwari. Pastor ndakunzwai. Ameno kwamuri vateereri. Inini pfungwa yotaurwa napastor ndaibata yekuti simba rekudzinga mweya yetsvina nekuporesa raipiwa vaapostora, Jesu aive naro, even vamwe vanhu vechechi 70 vataurwa vakaripiwa, but varipiwa vatumwa kubasa rekunoparidza evhangeri ende vaibva vadzinga mweya yetsvina. But pandoda kubvunza mufundisi ameno kwamuri, zviri kuita kunge zvinezvi pasina kana kumboparidzwa zveukuru hwaMwari kana vhangeri, kunotongoitwa sevhisi yekutongodedza vanhu kuti mweya yetsvina idzingwe. But mabudiro azviri kuita mubhaibheri zviri kuita kunge zvinonzi yaidzingwa, but
zvakanamatirana nekuparidzwa kwevhangeri. But pairi kungodedzerwa kungodzingwa bedzi iri kubva yabuda pasi. Ndopane question yangu kuti zviri kusiyana sei zvamazuva ano nezviri mubhaibheri. Handizvo zviri muhuru kuredu Caston. Asi iwo unorangarira kuti Satani ane kahutsotsika ari kutotsotsa vanhu ipo paya. Manzwa here zvandabvunza kuti ndabata kuti simba rekudzinga raisapiwa rakangonangana kunotsvaga mweya yetsvina kuti ngatiidzinge. Kana mweya yetsvina ikada kupiringisha kufamba kwebasa raMwari ndopayaibva yadzingwa. But iye zvino izvi even pasina kupiringishwa iri kuita kunge mweya yetsvina iri kutoflashwa out, kuvhimwa pairi pasina vhangeri raita ende yobva yatoita kunge yadzingwa. Right. Ndo zvandiri kuti bata chinhu ichi Caston. Ukurumidze kunzwisisa. Taurai mngoma. Pane kakutsotswa kari kuitwa vanhu naSatani. Ipo pakutoitika kweizvozvo. Ipo pane zvinenge zvichiitika because zvinhu zvikaitwa kunze kweurongwa hwaMwari. Nekuti iwo ndiye mweya. Right. Saka Satani anenge atoripo achida kuita kuti zviite kunge. Anditozvona. Saka pane kakutotsotsana kari kutoitwa ipapo. Okay. Pane counterfeit dziri kutoitwa. Pane zviri kutoitika ipapo. Alright, ngatifambe mkongo. Right. Mark 16 toda kuti uverenge vhesi ya 15 na17. Mark 16 verse 15. Akati kwavari, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Zviratidzo izvi zvichava navanotenda, vachaburitsa mweya yakaipa nezita rangu, vachataura nendimi itsva. Yes. Uri kuona panapa kuti kudzingwa kwemweya yakaipa ndechimwe chezviratidzo zvichasanganikwa nazvo nevatendi. Yes. Saka vatendi pavanenge vari mubasa rekufamba nevhangeri, ipapo ndo pari kunzi zviratidzo izvi zvinenge zvichikuteera. Right. Anditozvona. Saka kana vanhu vari mukuparidzwa kwevhangeri, unogona kutonamata muchinamatira hama iri kukanganiswa nemweya yakaipa kuti mweya yakaipa iende. Izvozvo zvakapiwa kuvatendi naJesu. Okay. Ende chimwe chinhu chinofanira kuti chijeke marongero aMwari hakusi kuti pane munhu anofanira kunzi kuna Caston. Manzwa pandataura kuti mubhaibheri zviri kuita kunge simba iri rakapiwa kuvatendi. But iye zvino simba ledeliverance ndokwamuri kuti kuburitsa kudzinga mweya yakaipa riri kuita kunge rinenge rina someone special wekuti anotodedza vanhu kuti kwandiri ndokunowanikwa deliverance, kudzingwa kwemweya yetsvina. Sei mazuva ano zviri kusiyana nezvatiri kuona mubhaibheri? Right. Miraone pana mabasa. Ndandauda kuti tinoverenga mabasa 19 verse 11 kuenda pa17. Mabasa 19, Acts of the Apostles 19 verse 11 to 17. naMwari wakaita masimba anoshamisa nemaoko aPauro, nekudaro micheka nenguo zvaibva pamiri wake zvaiiswa kuvarwere, hosha dzikabva kwavari, nemweya yakaipa ikabuda. Zvino vamwe vaJudha vauki vaipota-pota vakaedza kudana zita raShe Jesu pamusoro peivava nemweya yakaipa vachiti, ndinokupikirai naJesu anoparidzwa naPauro. Vaiva vanakomana vanomwe vomumwe muJudha wainzi Skeva, muprista mukuru, vaiita izvozvo. Mweya yakaipa ukapindura ukati kwavari, Jesu ndinomuziva naPauro ndinomuziva, asi imi ndimo anaaniko? Ipapo munhu waiva nemweya yakaipa akavamukira simba, akavakurira vose vari vaviri, akavakunda, nokudaro vakatiza mumba imomo vasine nguo vakuvadzwa. Izvozvo zvikazikanwa nevose, vaJudha nevaGiriki vekenge vagere Efeso, vakatya vose, zita raShe Jesu rikakudzwa. Uri kuona panapa pari kuitika zvinoda kufanana nezvauri kutaura. Vakomana ava navaSkeva vanga vasiri mubasa rekuparidza vhangeri. Right. Vakangoona vana Pauro vakuita minana, ngechebvu dzavo dzichienda kunoporesa vanhu. Ndobvaona kuti zvinopambiri. Saka ivo chavakada kutsvaga imbiri. Okay. Saka ndokubva vangonosvikawo pane mumwe mukomana ane dhimoni. Zvikanzi nezita raJesu anoparidzwa naPauro, buda. Saka dhimoni rikati, aiwa, Jesu ndomuziya, kana Pauro wacho ndomuziya, but imi mapinda pape panyaya. Okay. Vakuvarova stereke. Kureva kuti nyaya chinofanira kuti chinzwisiswe.
achizive kuti unongodedza vanhu kuti uyai kudeliverance yauri kutaura aiwa ngazvisanganikwe nazvo mubasa rekufamba kwevhangeri. Zvikasanganikwa nazvo Mwari akapa vatendi simba. Ndo marongero aMwari. Ukaona mangodedzwa kungonobviswa mweya yetsvina bedzi, munogona kuenda ikoko asi zivai kuti pane kakuwandirana kariko. Pastor, ndiri kukunzwai. Imi pamusiri kundipindura ndepekuti iri kubva yatobva even pasina vhangeri raiitwa. Iwe mweya yacho unotoona pangave kana panezve unotoona kuti mweya yacho yabuda. Chero ikabuda kana kuti ikaita seyabuda. But pfungwa iri kujekeswa panapa ndeyekuti vanhu ngavazvizive kuti pane kutsotswa kuriko. Iwo ndeyemweya inoda kuchenjerera. Verenga Mark 5 verse 18 to 20. Mark 5 verse 18. Zvino akati achipinda mugwa, iye waive nemweya yakaipa akakumbira zvikuru kwaari kuti agare naye, asi haana kumutendera. Asi wakati kwaari, enda kumba kwako nekuhama dzako, uvaudze zvinhu zvikuru zvawakaitirwa naShe nepawakaitirwa ngoni napo. Akaenda akatanga kuparidza munyika yeDhekapori zvinhu zvikuru zvaakaitirwa naJesu, vakashamiswa vose. Ndiri Jiyoni mushure mekunge abviswa mweya yakaipa naJesu. Jesu aiziva kuti vanhu vemuDhekapori havamudi uye vachamudzinga. Vaisatoda zvechechi chechi. Ende akaziva kuti atsvaga umwe munhu waanotumira semupostori ikoko ainodzingwa futi. Saka chinangwa chaakanobudira nekusango kuya uko aida kutsvaka muvhangeri asingadzingike muDhekapori. Ndosaka akabvisa mweya yakaipa pana Regioni. Regioni akuti ndakuda kufamba nemuzvikanzi iwe uchiita muDhekapori. Rova muarea ende akarova zveshuwa zvokuti mukanosvika muchapter 8 yamakika munoona kuti mushure memwedzi isingasvike gore Jesu paakazodzoka ikoko akaunganidzirwa vanhu kuchiverengwa varume bedzi vaisvika 4000 vakatoita mazuva nawo iri kuna Mark 8 verse 5 to 9. Right. Saka chakabisirwa mweya yetsvina pana Region kugadzira muvhangeri aienderana neDhekapori. Saka pastor, muri kuramba muchitsimbidzira kuti muuzano raMwari mweya yetsvina inodzingwa, asi zviri muurongwa hwekufamba nevhangeri. Exactly. Ipapo ukabata ipapo kastori. Ini ndiri kupabata but pastor muri kuramba muchiita problem neni pakuti mweya yetsvina iri kudzingwa yezvinezvi. Hapana urongwa hwekuzoti vhangeri riitwe. Kutongoya unodzingwa wodzokera kumba wokondinya neupenyu hwake. Apa Region akadzingwa handiti Mwari achigadzira muvhangeri. But ndiri kuti mazuva ano mweya yetsvina iri kudzingwa pastor. Zvatongopera zvapera waitwa deliverance wodzokera kumba. Hapana kana urongwa hwekuti chiraramawo zvakanaka, chipfeka zvakanaka, chirega kusotesa Mwari, chinamatawo, chipota uchiita vhangeri. Hauudzwe izvozvoba. Chako kungobviswa mweya yetsvina. Right. Custody wadziwa kuti pfungwa dzako dziri kugomara here. Kune kaitiro kevana vaskeva kekungonotangira pakudzinga mweya yakaipa. Alright. Kana kuti kaitiro kana Bhari Jesu uya muchinda wekuna mabasa handiti wasvaona vaiita minana vanhu vachitofunga kuti isimba raMwari. Ndosaka tiri kuti vanhu ngavarege kukanganwa kuti tiri muhondo. Ihondo kuno zvimwe zvinhu zvinoyaka zvekuti unotofunga kuti in other words zvandiri kutaura mukuti hapana kakunyatsojeka. Pane kakuwandirana. Pane utsotsi actually. Alright, Mugoma, it's okay. Rega timbonzwa vateereri, tiri pachirongwa chine chidzidzo chiri kuti kunamata nekutsanya part 1. Mirai tinzwe rumbo. Jesu ndishamwari wedu, mtakuri wezvitadzo, isu tinokomorerwa, unonzwa minamato, tashaya runyara norwadzwa mumoyo
kuti tisavumira zvese kuna Jesuyo, kuti isu tinoyedzwa zvimwe zvetatambudzwa, tisarasa rudaviro namata kuna Jesu. Ndiye shamwari wedi kokutakura dambudzo, unonzwa kutadza kwedu, vumira kuna Jesu. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kunamata nekutsanya part 1. Yes, ngatifambe mkomo. Saka zviri kubuda apa ndezvekuti Jesu aigona kudzinga mweya yakaipa, anga ane simba racho. Right. Vaapostoli vake vaidzinga, akavapa simba iroro. Vamwe vatendiwo akavapa simba iroro. Asi simba iri chero akuenda futi anosiya ati kuvatendi vese endai nevhangeri. Saka mweya yakaipa yaisangodzingwa zvekutoti ndiri kuenda pamirapo pachikomapo asi ndiri kunodzinga mweya yakaipa. Yaidzingwa vanhu vari mubasa rekufamba nevhangeri. Anditi wapabata. Saka pane chimwe chinhu chinoda kunobuda muhondo yatiri pana Mateo 17 verse 19 kuenda pa21. Verenga ipapo. Taura pfungwa yako usangoseka ngavateereri vari kutonzwa uchiseka kasi. Aiwa, unoziva kuti pane statement yamapesa ataura kuti mubhaibheri zvaisava zvekuti munhu anongoti ndichamboenda pachikoma apo kunodzinga mweya tsvina. Saka pane zvaya kwandiri pandinoona zvinoitika mumaraini kuti pane dzimhuri dzinogona kutounganidzana kutongodedza munhu kusvikoti uya uite basa iroro chete. Saka ndaseka hangu ndanyatsoda kuti kuwandirana chaiko chitsotsi. Right. Mabasa Matthew 17 verse 19 to 21. Right. Zvino vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga vakati, ko isu takanga tisingagone neiko kuubuditsa? Akati kwavari, nemhaka yekutenda kwenyu kuduku. Nekuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana muno kutenda kwakaita setsanga yemastadha, mungati kugomo iri ibva pano enda uko, ringaende, hakuna chinhu chingakukundai. Asi rudzuru runongobva chete nokunyengetera nekuzvinyima zvekudya. Right. Vadzidzi vaJesu vatadza kubvisa rimwe dhimoni. Jesu akarirayira ndobva raenda. Akati kwisusu taizvitadza sei? Right. Paipa makambotituma zvikanoita. Zvikanzi naJesu. Panyaya idzi dzatiri kutaura idzi. Pane zvinhu zvinodiwa. Ndopanzi munofanira kuva nekutenda. Faith. Faith. Then paita faith. Ndobva azoti. Type yamasangana nayo. Type yedhimoni iri manje yemweya wakaipa inoda kuti faith iyo number 1 monamata manzi motsanya kuzvinyima zvekudya. Anditi wazvowana. Ndosaka musoro wenyaya uri kuti kunamata nekutsanya. Tiri muhondo yatiriyo. Anditi wazvoonaka. Saka panodiwa faith. Panodiwa kunamata kwakawanda nekutsanya. Saka unogona kutonamatira hama yako kana kuti munhu anogona kutodzidziswa kunamata iye kuti mweya yakaipa ibve muupenyu hwake. Saka imimi pastor ari kunzi ave nefaith nekunamata nekutsanya munhu wese ikaka because Jesu ari kuti endai nevhangeri. Hazvizvo zvekuti unongotsanya wongotsanyira kungoti ndoda kuzohaya hall iyo ndigodedza vanhu ndidzinge mweya yakaipa. Handizvo zviri kutaurwa panapa. Uri kutsanya uchinamata muchinamatira simba rekuenda nevhangeri. Ndozvatatanga wari muzvikamu zvapfuwa. Asi uri imomo manje koita dzimwe type dzemweya yakaipa dzerudzi urwu manje rutaurwa naJesu. Dzofanira kuti kana dzaakuda kuvhiringidza kufamba kwevhangeri ungoziti ibvai pano.
aiwa ndatokudzwa ingoma Eh. kungoti henyu mama kudai izwi kutiri kwirika muri kuona kunge ndiri kunonoka kubata ndiri kukurumidza kufunga zviri kuraramika kuti ezvinezvi ari kutsanya havazi vatendi vese Okay. asi kuti unogona kutonzwa zvichinzi mufundisi wedu Rhodzi ari kutitsanyira nekuti paweekend varida kudzinga mweya yetsvina. Muri kunzwa zvandikuta saka mwana ndinomboseka ndiri ndega muno because zvine zvabuda mushoko ka nezviri kuitika ndo zvinoita kuti ndidaro saka hatifambe hedu Tofamba ndega. Saka nyaya yekudzinga mweya yakaipa vateereri simba racho rakavimbiswa naJesu kuvatendi vese. Saka akati zvichave nevatendi. Thank you. Asi hazvizvi kuti wakagara kumba kwako wozongosumuka woti pane dhimoni pasera apa handi tinoridzinga. Aiwa anokubvunza kuti kuti tadisturbei. Hapana kachataita. Handiti mapaona. Right. Handi pana Mateo 9. Toda kuverenga vhesi ya2, vhesi ya5 na6. Asi mubva maibatanidza naJohani 5 vhesi ya14. Alright. Mateo 9 vhesi ya2. Zvino vakauya kwaari nomunhu akanga akafa mitezo avete panhoo. Jesu akati achiona kutenda kwava akati kumunhu akanga akafa mitezo, mwana, tsunga mwoyo, wakanganwirwa zvivi zvako. Nokuti chinyiko chakareruka kuti wakanganwirwa zvivi zvako kana kuti simuka ufambe. Asi kuti muzive kuti mwanakomana womunhu une simba panyika rokukanganwira zvivi. Akati kumunhu akanga akafa mitezo, simuka, tora nhoo dzako uende kumba kwako. John 5 verse 14. Shure kwaizvozvo Jesu akamuwana mutemberi akati kwaari, tarira waporeswa, usatadzezve kuti urege kubatwa nechimwe chakaipa chinokunda ichi. Now muchaona kuti Jesu pakawanda paaiporesa vanhu. Yes. Aivaudza kuti zvitema zvako zvaregererwa. Zvichireva kuti pamunenge muchinamatira munhu ari kurwara, pamuri kunamatira munhu ane mweya yakaipa, pfungwa iyoyo ngaigare iripo. Kana mukana uripo, vanhu vanotoda kudzidziswa kuti Mwari vakusunungure pahondo yauri mukati mayo iyi. Unofanira kuti uregererwe zvakaipa. Ende zvitema zvinoregererwa iwewo watendeuka pazviri. Wazvimisira kuti handichada mararamirayo. Wozvireurura. Ende munonzwa kuti Jesu aiti chienda asi usanotadza futi kuti urege kudzoka mudambudziko raunga uinaro. Ndosaka tati nyaya yekudzingwa kwemweya yakaipa inoda pari kuparidzwa vhangeri. Right. Vanhu vodzidziswa kuti vazvimisire kupinda muukama naMwari. Vasiye zvivi. Vasiye zvitema, vasiye nzira dzinosvotesa Mwari. Kana vadaro mweya wakaipa ukadzingwa hauna mukana wekudzoka. Asi mukangodzinga mweya wakaipa sekunge munhu aenda pachipatara paanongobayiwa jekiseni chero asingazivane nadhokota zvinhu zviri muropa rake zvotogadzirika. Mweya yakaipa manje mukaita maitire iwayo ndo pamunozonzwa kuti wakaenda ndokusvikoona makatsvairwa odzoka yawanda. Yodzoka yawanda because munhu haana kudzidziswa kuti siya zvitema. Vateerera meno muri kunzwa sei matauriro ari kuitwa namukoma Rhodzi munomu. Hanzi kuchipatara munhu even usingazivane nadhokota paukama, dhokota anotokurapa wodzokera watoright. Handizvo zvinotarisirwa panyaya yekunamata muhondo iyi, kuti Mwari hongu anotoda kuti vana vese vaMwari vasununguke kubva kumweya yetsvina, but panodo ukama naMwari wacho. Saka pfungwa yekungodzingwa kwemweya yetsvina pasingakurudzirwe kutaurwa kwevhangeri, pasingakurudzirwe kuti vanhu tisiye mararamiro anosvotesa Mwari, iri kusiyana nezviri kubuda mubhaibheri. Isusu ngatishingairei kuita zviri kubuda mubhaibheri. Yes. Saka kana paine urongwa hwekufamba nevhangeri, aiwa mweya yetsvina haimire. Asi hanzi kune dzimwe type dzinodo kufaith, kunamata nekutsanya. Yes. Handitozvona. Handi pana Mateo 4 vhesi ya 1 na 2. Matthew 4 verse 1 na 2. Zvino Jesu wakatungamirirwa nomweya murenje kuzoidzwa naDhiabhorosi. Wakati azvinyima zvokudya mazuva 40 neusiku hune 40, akabva oziya. Panapa tiri kusangana naJesu ari paprogramu yekunamata nekutsanya. Okay. Asi uri kuona period yacho manje aita 40 days. Ndaida kutobvunza kuti pastor ndo zvamuruda kuti
tiudze vateereri. Aiwa, handiyo pfungwa yatoda kuti ibatwe nevateereri. Okay. Panapa wanzwa here pandima yekuti akaendesa Jesu kurenje uku ndiani? Anzi akatungamirirwa nemweya waMwari. Kureva kuti it was a special program yakatorongwa naMwari. Out of the normal everyday life. Ndiye akatomudaidza, ndiye akatomutsaura kwakuenda naye. Saka ndiMwari akatoronga kuti anoita 40 days ari ikoko. Okay. Asi kana muchinyatso kucherechedza hapana mubhaibheri pane instruction yakapuwa naMwari yekuti tsanyai nguva yakareba kudaro. Alright. Pakutsanya zvakakoshawo kucherechedza kuti matsanyiro atinoita haazokuvadze muviri. Kana kukanganisa utano. Izvozvo zvinokosha. Saka mitsanyo ikatandavara ikarebesa seuyu wakaitwa naJesu wanga uri special program yakatorongwa naMwari. Kutsanya kunoda kuitwa yes, kuzvinyima zvekudya tichinamata. Asi vanhu vanofanira kucherechedza kuti hapasi kuzokuvadzwa muviri here, hapasi kuzokanganiswa utano here. Inzwa pana 2 Vakorinde 6 vhesi ya5. 2 Corinthians 6 verse 5. Pakurobwa, pakusungwa, pakunyonganiswa, pamabasa, pakusavata, pakuzvinyima zvekudya. Right. Pane ukaiverenga kubva pavhesi 1 kunosvika pa10 itaura zvinhu zvakawanda zvinosanganikwa nazvo nevatendi. Asi pakati pazvo pari kunzi pane kuzvinyima zvekudya. Saka sevatendi tinototarisirwawo kuzvinyima zvekudya. Anditozvona. Asi pakuzvinyima ndo patiri kuti manje bhaibheri aritaura kuti ibvai maita nguva akatandavara zvekutoita kana mwedzi nekuraudza munhu asingadyi munhu asinganwa. Zvinopedzisira kuti munhu paanobva ikoko utano hwakanganisika, muviri wakanganisika. But tobatsira sei apa pastor? Because nyaya yekutsanya maonero andinoita pavatendi dzimwe nguva inotorwa sekunge katurusi kekutoti iko ndo kanokavhira dzimwe nyaya dzese. Munzwa zvandotaura? Aiwa, ndatokunzwa. Izvozvo maybe kuti zvipindurike verenga pana Isaiah 58. Mandinzwa here pastor? Aiwa, kasi ila ndinodokese zvaunobvoita dzimwe kuko. Ndatokubata. Uchazondiudza kuti kana iyi passage isina kupindura pfungwa dzako dzandiri kuita sendabata undiregerere kana ndatadza kukuudza. Isaiah 58 verse 1 kuenda pa14. Isaiah 58 verse 1 to 14. Danidzira kwazvo usarege, danidzira nenzwi rako sehwamanda, uparidzire vanhu vangu kudarika kwavo neimba yaJakobho zvivi zvavo. Kunyange zvakadaro vanonditsvaka zuva rimwe nerimwe vachifarira kuziva nzira dzangu. Vanokumbira kwandiri mirayiro yakarurama sorudzi runoita zvakarurama, rusingasiye zvakarayirwa naMwari wavo. Vanofarira kuswedera kuna Mwari. Vanoti takazvinyimireiko zvekudya, imi mukasazviona? Takatambudzireiko mweya yedu, imi mukasazviziva? Tarira, pazuva rekuzvinyima zvekudya munotsvaka kuzvifadza henyu nokubata mabasa enyu ose. Tarirai, munozvinyima zvekudya kuti murwe nekukakavara, nekurova netsiva nezvakaipa. Hamuzinyimi zvekudya nhasi kuti inzwi renyu rinzikwe kumusoro. Ndikoko kuzvinyima zvekudya kwandakasanangura here? Ndiroro zuva munhu raanotambudza mweya wake naro here? Ndiko kukotamisa misoro wake senhokwe nekuwarira makudza amadota pasi pake here? Izvezvi ungazviite ndiko kuzvinyima zvekudya nezuva rinodikanwa naJehovha here? Ko, kuzvinyima zvekudya kwandakasanangura hakuzakadai here? Kuti musunungure zvisungo zvewakaipa nekubvisa makashu ejoko, kuti wakamanikidzwa aende hake, uye kuti muvhune majoko ose here? Hakuzi kuti ugovane zvekudya zvako noune nzara, uye kuti udane varombo vakadzingwa vapinde mumba mako here? Kuti kana uchiona munhu akashama umufukidze, uye kuti urege kuvanda wenyama yako here? Ipapo chiedza chako chichabuda semambakwedza, nokuporeswa kwako kuchabukira nokukurumidza. Kururama kwako kuchakutungamirira, nokubwinya kwaJehovha kucharindira mumashure. Ipapo uchadana, Jehovha achakupindura. Uchadanidzira iwe uchiti ndiri pano, uchadanidzira iwe uchiti ndiri pano, kana uchibvisa pakati pako joko nekutendeka nemunwe nekutaura zvakaipa. Kana mweya wako ukava nehanya nevane nzara, nekugutisa mweya yevanotambudzika.
Ipapo chiedza chako chichabuda murima, kusvibirwa kwako kuchaita semasikati. Jehovha uchakufambisa nguva dzose, achagutisa mweya wako panzvimbo dzakaoma nokusimbisa mapfupa ako. Uchava somunda wakadiridzirwa uye setsime remvura isingapwe mvura yaro. Vachaberekwa newo vachavakazve matongo ekare. Achamutsa nheyo dzemarudzi mazhinji, uye uchatumidzwa mugadziri wepakakoromoka nemuvandudzi wenzira kuti vanhu vagone kugarapo. Kana uchidzora gumbo rako pazuva resabata, kuti urege kuita zvaunoda pazuva rangu dzvene, uchiti sabata izuva rinofadza nezuva dzvene raJehovha rinofanira kukudzwa, uchirikudza usingaite zvaunoda kana kutsvaka zvinokufadza kana kutaura mashoko ako, ipapo uchafarira Jehovha kwazvo. Neni ndichakufambisa panzvimbo dzakakwirira dzenyika. Ndichakugutisa nenhaka yababa wako Jakobho, nekuti muromo waJehovha wakataura izvozvo. Uri kunzwa panapa kunamata nekutsanya kunoita kuti Mwari akunzwe. Pataurwa zvinhu zvakawanda, ndo zvaungaida kubvunza kuti hazvisi zvekuti munongonozvinyima zvekudya chete uku kumba hauwirirani nevanhu. Unonyima une utsinye. Vashandi vako chaivo vanonyatsoona kuti panapa tiri kushandira Satani. Wotsanya pakadaro. Handizvo zviri kurayirwa panapa. Zvakare mukutsanya nekunamata kunogashirika pamberi paMwari mune kuchengeta mitemo yaMwari. Zvataurwa. Pabva pataurwa unzi sabata raMwari ucharifarira. Handiti wazvaona. Kana wadaro manje wachengeta mitemo yaMwari, wabata vanhu vari kumba kwako zvakanaka, haunyime, unopa vanhu zvokudya, unopfekedza vanhu. Kana wakupinda pakunamata nekutsanya, hanzi Mwari ati ndichanzwa kudaidza kwako. Tiri kuti kunamata nekutsanya. Saka hakusi kungoti munhu wese wongoti ndakunotsanya kuti zvitofamba. Imi mukaona munhu achinotsanya odzinga mweya yakaipa, asi seri kwake kuine kusina chiKristu ichi chatsanangurwa chese ichi. Ameno chitsotsi chamuri kutambwa. Pane tone chitsotsi pane kachitsotsi kamuri kutambwa. Handitozvaona ka. Saka kunamata nekutsanya. Pane zvinofanira kuregwa nemunhu kuti minamato yake igashirike. Unodza ukaenda kuna Daniel. Kuna Daniel chapter 1, unotonzwa pa verse 8. Kuchinzi Daniel akazvisunga pamwoyo pake. Handidye izvi. Saka manamatiro ane kutsanya kunogashirwa naMwari. Munhu anofanira kurega kudya zvakanzi naMwari musadye. Odya zvinofanira kudyiwa nevatendi. Handiti wazviona. Haungoti chero zvaunodya wozoona. Mukaona munhu achiti kumba kwake adya zviri kurambidzwa naMwari, oti uyai panondibvise mweya yetsvina. Pane kuwandira. Toda kutenda vateereri. Tanga tiri pachidzidzo kunamata nekutsanya part 1. Chidzidzo hachina kupera ichi. Chinoda kuti tirambe tiri pachirongwa tigonzwa zvimwe zvidzidzo zvinotera. Pane zvidzidzo zvenge zvichiedza kukonektwa nechidzidzo chanhasi zvakaitwa kumashure, zvekuti kana makapotsana nazvo munogona kuzviwana. Mufundisi Rhodzi vachatipa phone number dzekuti tikaisa mameseji ipapo paWhatsApp tinopiwa malinki anoita kuti tipinde mumaWhatsApp groups. MaWhatsApp groups basa rawo harisi rekunyanyoita Bible study, but nderekuti zuva nezuva munotumirwa zvidzidzo zvimwe zvakaitwa kumashure zvinobatsira kutsanangurwa kweBhaibheri nekunzwisika kwaro. Ngoma Rhodzi ndokumbira kuti ipai vateereri phone number. Tibatei panhare dzinotera 0716 452 086. 0716 452 086. Mwari vave nemi, tikusangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire apo
yasvika nyanza mwananda aondityisa handichina zororo ndotsamira kune mwika ndinzwe imwi motiti ndinokutungamira